Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati hareruya tinosangana zvekare pamunamato wedu wechrist embassy watinoita pamhepo muchishona ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba zvekare kuti muri kufamba pamwe chete nesu pazvidzidzo zverapsody zvatinogara tichikupai tichikutumirai nguva imwe neimwe haleluya zita rangu ndinoitwa brighton chitamba mufudzi wenyu pamhepo Ndichida kutenda Mufudzi Chris zvakanyanya nokuda kwemukana wavanotipa iwoyo kuti tigone kusangana saizvozvi tichidzidza shoko raMwari, tichikurudzirana, tichisimbisana, tichibatsirana kunzwisisa magwaro, tichiwadzana zvekare naMweya Mutsvene. Ndoavatenda zvekare nokuda kwebhuku reRhapsody ravanotinyorera. Zuva rimwe nerimwe tinenge tine chidzidzo cheshoko raMwari chakatsanangurwa zvakanaka-naka nenzira iri nyore, nenzira isinganetsi kunzwisisa, zvichitibatsira kuti tinzwisise shoko raMwari, zvichitibatsira kuti tinzwisise Bhaibheri, tichigona kushandisa shoko iroro ah, pakurarama kwedu. Hareruya! Ndoda kuti ndipinde zvekare mubhuku iroro reRhapsody nditore chimwe chezvidzidzo zvaakatipa e, ichi kwanzi usanamata semunhu ari kumanikidza Mwari. Haleluya! E, vanhu vakawanda vanoda kunamata, munhu wese anoda kunamata. Vanhu vanonzwisisa kuti kunamata ndo e, imwe yenzira dzokugadzirisa zvinhu zvingange zviri kunetsa muupenyu. Asi dambudziko riripo nderokuti vakawanda havanzwisisi kuti vanofanira kunamata sei vanofanira kutaura kuti kudii vanofanira kunge vachi munonamata nokuda kwe tinofanira kutuma kunamata chii e, havasi kunzwisa izvozvo nomufudzi chris muchidzidzo chino vari kutitaridza nokutidzidzisa kuti e, tinonamata sei VaRoma yesere ndima yegumi neshanu kwaye nokuti hamuna kupiwa mweya weuranda kuti mugare muchitya, asi mweya wamakapiwa uyu wakakuitai vanakomana, nokudaro mava kuona Mwari sababa venyu. Haleluya! Mufudzi Chris wotsanangura kwanzi iwe une manzwisisiro aunoita Mwari, une nzira yaunofambidzana navo, Ndiko kusaka uchinamata nenzira yaunonamata nayo. Saka unganzwisisa ukama hwako naMwari, unozonamata wakashinga, uchiziva kuti ivo vanokunzwa. Asi ungasanzwisisa ukama hwako naMwari, kunamata kunozokunetsa. Unozongonamata semunhu asingazivi zvinofungwa naMwari, uchiita semunhu ari kumanikidza Mwari ava, uchinzwa sekuti hauna kukodzera kupiwa zvauri kuda zvacho. Haleluya! Saka mufudzi Kristu anotaridza kuti manzwisisiro anoita Mwari akakosha. Ndosaka bhuku reRhapsody rakakosha, rinotidzidzisa shoko raMwari richitibatsira kuti tinzwisise Mwari nomazvo, nokuti manzwisisiro aunoita Mwari ndo panotangira nyaya yose ipapo. Ukafunga kuti Mwari ndi ndevamwe changamire vakabata zijamu vakamirira kuti ungotsauka ugochivona e, unogara uchingotya uchingotsvaka pokuhwanda uchi usingagoni kuinda kuna Mwari wakasungunuka uchitaura zvaunoda. Ukafunga kuti Mwari ndiMwari vasina hanya newe, vakatowandirwa nechekare, vasina nguva yokunzwa zvinobva kwauri iwewe, e, dzvinyuwo zvako. Ukaona saizvozvo zvinozokunetsa kuti unyatsonamata nomazvo. Asi kana ukanzwisisa Mwari sababa vako chaivo chaivo, Kana chiti Baba vedu vokudenga, hatisi kungotaura mashoko, tiri kureva chokwadi. Ndivo Baba vedu ivavo. Uye rega ndimbokubatsirai kunzwisisa ipapo. Munhu anozvarwa navabereki venyika ino. E, vabereki venyika ino vopiwa basa naMwari rokurera munhu iyeye nokumuyarusa. Kana achinge ayaruka saizvozvo, mwana uya haachisiri wavo chaiye chaiye. Haleluya. Vamwe mungada kunetseka kuzvinzwisisa, asi hazvinetsi kunzwisisa. Zvinhu zvatinoona kwese kwese. Mwana kana achinge atokura ato, atoyaruka, watobuda mumaoko enyu, haachisiri wenyu. E, tisati tatomboenda ku, kuna Mwari chaiko chaiko, unotowana kutoti mwana uyu watongova munhu wavanhu. Hamuchagoni kumuudzira zvokuita, wakungoraramira vanhu, wakuzonoita mutungamiriri wenyika, wakuzonoita chiremba, wakuzonodini. E, takasitoona panguva dzehondo, ona mwana uya wakutonofira nyika, asi kufira iwe, akutonofira nyika, wakutonofa kuhondo. Iwe wanga uchimuda, asi wakutosarudza kuti aiwa, ndakuda kunofira kunofa kuhondo ndichirwira chakati. Haachisiri wako. Ukazotarira uchaona kuti vanhu vari kubatsirwa naye vakawanda, hauchisiri iwe, vatova vamwe vanhuwo vaakubetserwa naye. Asi hazvigumiri ipapo. Wanga uchi wanga wabatiswa mwana uyu naMwari. E, Mwari vakakupa basa rokuti urere mwana iyeye, umukudze, umudzidzise nzira dzokufamba nadzo, ugochimurega achino achinova mudziyo waMwari. Saka hongu unotanga uri mumhuri yako yevabereki vepano panyika, asi mhuri yako chaiyo imhuri yaMwari. Mwari vari ivo baba vako, ndo chaivo chaivo ava vakangokurera vachikurerera Mwari. Uri mwana waMwari, unofanira kuva mwana waMwari, unofanira kuraramira Mwari. Ndo zvaunofanira kuita izvozvo. Hongu, haukangamwi hako zvevabereki vakakusvitsa kwese ikoko, vakakurera kusvika kwese ikoko, asi unovarangarira uchiziva kuti ndava mudziyo waMwari. Ndo zvazviri. Saka Mwari, kana tichiti Mwari ndibaba vedu, hatisi kutaura dimikira, ndibaba vedu chaivo chaivo. Saka kana vari baba, vane hanya nesu, vane rudo, vanotishuvira zvinhu zvakanaka, vanotsvaka kuti zvinhu zvitinakire. Haleluya. Kwanzi usauya kuna Mwari semutorwa. Haleluya. Usaita sekuti Mwari havanei nezvako. Ivo ndivo baba vako. Zvino madzibaba anofadzwa nevana vakaita sei? Havafadzwi nevana vanouya vachingochema, vachiita sevanonyimwa zvinhu, vachiitazve sevatorwa mumba. Mwari ndivo baba vako. Ndibaba vane nyasha zhinji, vanokufarira, vane hanya newe, vanototsvaka zvakakunakira zvoga. Vanokufarira kudarika zvaungazviita iwe pachako. Vazhinji vanofunga kuti ha, unofunga kuti unozvida chaizvo, unozvishuvira zvakanaka. Kana Mwari vanotokuda kudarika. Vamwe munotoziva kuti hamutombozvishuviri zvinhu zvakanaka. Vamwe vanoda kutozviuraya, vamwe vanoda kuto e, vanotozvishuvira nhamo dzakawanda. Mwari havakushuviri zvese izvozvo. Vanoda kuti zvikunakire, vanoda kuti ugare wakafara, vanoda kuti ugare uchi zvinhu zvako zvichikufambira zvakanaka. Vane uye vanotoziva zvinodiwa kuti zvikunakire, vanotoziva zvinodiwa kuti ufare. Dambudziko rinouya pakunge isusu taakufunga kuti tisu tinoziva zvinodiwa kuti tifare. Mwari ndivo vanotonyatsoziva. Haleluya. Saka ngativarege vari ivo vanotungamira, ngativarege vari ivo vano vanenge vachiti vachititaridza zvokuenda nekokuenda. Saka ichi ndo chokwadi, Mwari vanokufarira kudai. Saka nzwisisa ukama hwako navo. Ivo vane mashoko avakataura, tinoaverenga muna vaHebheru yechina ndima yegumi netanhatu inoti, Saka ngatiuyei tisvike pachigaro chenyasha, ngatisvikepo takashinga, titore tsitsi nenyasha, nokuti tine patinofanira kuzoshandisa zvinhu izvi. Saka tinoto Tinokurudzirwa kuenda kwavari tichinotora tsitsi, tichinotora nyasha. Izvi zvinoshamisa chose. Ivo vada kuti utaure navo wakashinga, usingatyi, uchiziva kuti ivo vanokufarira zvikuru. Saka ndibaba vane hanya newe, vanokushuvira zvakanaka. Kureva kuti kana ukaenda kwavari uine chaunoda, havakubingisi, havatsvaki kuti utange wavaripa. Vanoto chinhu chavanga vachitokushuvira iwe usati watoziva kuti ndo chauri kutsvaka. Zvimwe zvacho vanotokupa usati watokumbira. Kwai vanoziva zvatinoda tisati tatovakumbira, tisati tatozvarwa vaitoziva zvataida. Ndokwatogona kusvika kwese ikoko. Tisati tatozvarwa Mwari vaitoziva kuti ndine mwana wangu anonzi ngana, achazvarwa musi wakati, achizvarirwa muimba yakati, uchazokura akadai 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 akadai, uchazofanira kuwana izvi nezvizvi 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 nezvizvi. Saka zvitoripo. Mari yauri kuchema uchitsvaka inotoripo. Wambozvifungawo here? Saka kana uchienda kuna Mwari kunokumbira, hausi kukumbira, hausi kuvanetsa, hausi kukumbira chinhu chavanga vasingazivi nezvacho. Uri kutongovakumbirawo zvinhu zvavanga vakatogadzirira vachitoshuva kuti chiuya ukumbire. Uye kukumbira kwedu hakusi kutsvaka kuti Mwari vanoda here kana kuti havadi. Vamwe vanofunga kuti kukumbira ndozvakunoreva. Katichitaura kukumbira Mwari, kukumbira Mwari kwakafanana nokuenda kunotora mari yako kubhengi. Kana uchienda kunotora mari yako kubhengi kwawakaifumbika uko, ndeyako, haisi yomumwe munhu. Asi unonzi nyora bepa, nyora tsamba uchiti ndinodawo mari yangu. Dzimwe nguva vamwe vanotoda kuti tinyore tsamba chaiyo chaiyo. Vamwe vanokupa zvimapepa zvokuti ungonyora, wonyora zita rako, wonyora mari yauri kuda, wonyora, asi dzose itsamba. Unotonyora tsamba kuti ndodawo mari yakati, asi ndeyako. Hausi kunyora tsamba iyoyo uchida kuziva kuti vangakupa here kana kuti havakupi. Saka hausi kuenda kubhengi ikoko uchitarisira kuti unogona kudzoka usina vakuudza kuti hatidi kukupa nhasi. Handizvo zvaunoita. Kukumbira kwako inongori, unongori murayiro, zvinhu zvinoitwa kuti utore mari yako. Ndozvega zvinhu zvaunotarisirwa kuita, zvaunofanira kuita kuti utore mari yako chete chete. Hausi kukumbira kuti ugopiwa kana kunyimwa. Uri kungokumbira senzira yokuti ndo matorerwo anoitwa zvinhu. Zvafanira kuti kana kuna vamwe vaya vanopa ngatimboti vanouya munzvimbo vachipa vanhu zvokudya, vachidii, vanouya vati usati watora saga rako roupfu, tanga wanonyora zita rako apo nechitupa chako. Saga rako ritoripo. Kunyora murayiro wokuti ndauya pano ndini nhingi, ndauya kuzotora saga rangu, wotora woenda. Kana usina kunyora haupiwi. Kwete nokuti hazvisi zvako, asi hauna kuita zvirango zvinodiwa. Saka kukumbira kwedu kuna Mwari chinotori chirango, chinongori chirango, unongori mutemo kuti Mwari vasazonzi ava vakangokupa zvinhu zvausingadi. Aa, panofanira kuva noumbowo hwekuti chinhu chacho waichida, wanga wakuda kuchitora. Hazvifaniri kuita sokuti Mwari vauya vakakumanikidza usingachidi. Saka unotaura, ndaakuda chinhu changu chakati, ndinodawo mari yakati, iripo ndeyako. Haleluya. Kwai meso aJehovha anogara ari pane vakarurama, nzeve dzavo dzinogara dzichiteerera minamato yavo. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinozviverenga muna Mapisarema 34 ndima 15. Mwari vanofadzwa nekukuitira zvakanaka. Chinhu chinotovapa mufaro. Hapana chinhu chinotovafadza kudarika izvozvo. Zvangofanana navabereki vepano panyika. Chimwe chinhu chinofadza mubereki wepano panyika kunge aitira mwana wake chinhu chakanaka. Nyangwe chinhu ichocho chikamusiya asisina mari, tichitaura mubereki wepano panyika, chikamusiya asisina mari, unofara. Unotonzwa achiudza vamwe kuti ndakasara ndisina kana mari, ndakatoswera nenzara nokuti ndatengera mwana wangu zvinhu zvake zvekuchikoro. Anenge achitofara, anonzwa kuti ndo pane nyembe yake ipapo, ndo pane mukurumbira wake ipapo, ndo pane ruremekedzo hwake ipapo. hwokuti unogona kusara asina chinhu achiitira mwana wake. Ishungu dzomubereki mumwe nomumwe. Mwari mubereki wedu, Mwari ndibaba vako. Vanotsvaka kuti zvikunakire, vanotsvaka kuti vakupe zvinhu. Vanofadzwa nokuita zvakanaka, vanogara vachikupa maropafadzo. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna Mapisarema emakumi matanhatu nesere ndima yegumi nepfumbamwe. Hareruya! Iwe wava muna Muponesi Jesu, saka wava kugona kusvika pana Mwari Baba. Hauchafaniri kuita zvokutumira mumwe munhu. Wava kugona kutaura navo woga, saka taura navo. Usatumira kuti mai Maria endai munondirevererawo kuna, kuna Jesu, Jesu agozondirevererawo kuna Mwari Baba. Aa, hazvichipo zvese izvo. Waakugona kuenda kuna Mwari Baba wega uchinotaura zvaunoda woga. Haleluya! Kwai saka taura navo, usahla. Izvi ndizvo zvatinoona muna vaEfeso yetatu ndima yegumi nembiri inoti, Munova matinowana kushinga nenzira yekupinda nayo takashinga tiine ruvimbo mavari. Saka kwai tinopinda takashinga, pinda pana Mwari takashinga. Verenga ndima yatavhura nayo zvekare. Isu hatichazvioni sevaranda. Tava vanakomana vaMwari. Saka usanamata semunhu ari kumanikidza Mwari. Unenge usiri kuzvininipisa kana uchiita kudai. Ndinodzokazve pa, pa, pane zvatinoziva pamusoro pevabereki vedu vapanyika chaivo chaivo nokushata kwavo nokusanyatsokwana kwavakaita vabereki vedu vepanyika. Jesu vakataura vakati, kana imi nokushata kwenyu muchigona kupa vana venyu zvinhu zvakanaka, Baba venyu vokudenga vangazokoniwa sei kukupaiwo Mweya Mutsvene kana kukupai zvinhu zvakanaka? Saka unoona kuti e, mubereki wako wapano panyika haato haato zvidi zvokuti mwana unouya achiita sokuti nhai baba dai mangondi deno mukagonawo kunditsvakirawo kana, kana shangu ndipfeke, achiita sokuti uri kunyimwa. Aa, unongosvika achiti kuri kudiwa, kuri kudiwa dzimwe shangu kuchikoro, wapedza. Haleluya. Kuri kudiwa dzimwe, nyangwe nyangwe dzimwe nguva vakaita sokuti havana kuzvida, sei wanonoka kutaura, sei wazodai, ndozvandisingadi izvozvo, chi chi chi, rega dzakadaro. Padzinotipote dzino dzashandurwa pfungwa, unoona dzakudzoka dzabudisa mari yacho, ochinda unotenga izvo. Munhu mukati ari kunyemwerera, haasi kutombo, haana kutombogumbuka saizvozvo. Chaasiri kungoda chete, haasi kuda kuti urambe uchizongomu eh, vinga usina kumutaurira nenguva yakanaka. Haleluya. Asi anenge achitofara nechomukati make kuti ndagona kuitira mwana wangu zvinhu zvaari kuda. Haleluya. Saka kwai hausi kuzvininipisa kana uchiita zvokuuya uchihwarara uchidini uchidini zvinotaura vamwe vachinamata zviya, tinouya kwamuri tichihwarara tichi aa, tinouya kuna Mwari sababa vedu tichivaremekedza, asi tisingavatyi, tisinganzwise tisina kukodzera kutaura navo. Kwai saka kana uchiita saizvozvo, chiuya wakashinga saizvozvo, unenge uri eh, kana kana uchiuya uchiita uchiti uchiita seunozvininipisa uchitya, unenge uri kusanzwisisa zvawava. Mwari havadaviri minamato inonamatwa nenzira yakadaro yevanhu vanouya vachizviwarara vachiona sevasina kukodzera. Mwari havadaviri minamato iyoyo. Vanodavira vanhu vanonzwisisa kuti vava vanakomana vavo, ivavo vanoziva Mwari sababa vavo. Mwari ngavakudzwe. Haleluya. Saka chisiyana nezvokunamata sounomanikidza, seuri kumanikidza Mwari, sezvinonzi kutaura nomunhu asiri kuda, sezvinonzi une mhosva yawakapara. Nyange une mhosva yawakapara, Mwari ndibaba vako. Enda unobvuma uno, uno, uno mhosva yako, ndakaresva. Motangira ipapo moenda. Haleluya. Da kuti unamate munamato uyu mashure mangu. Iti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Mweya venyu vakandiita mwanakomana venyu, saka ndava kuziva kuti ndimi baba vangu. Ndinorarama ndakashinga ndichiziva kuti imi munondifarira, ndichiziva kuti ndiri wenyu uye kuti ndava muna Muponesi. Saka zvinhu zvose zvava zvangu. Ndava munhu werudzi rwenyu. Hareruya. Saka ndava kurarama semunhu anonzwisisa kuti ndakashanduka rudzi kudai. Ndichizivazve kuti ndine fuma muna Muponesi muzita raJesu. Amen. Haleluya. Regai ti tinamate uchingonamata uchitenda Mwari pamusoro peshoko irori ndichikunyengetererawo zvekare. O baleso branca listraka bojeta malepo dalibria card megozilia sancreto maliprato gajeto mazilia la proca digasia librazonte mashaprakilamande bazote malipatagonde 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 o makabaziga makapakora makazilia straka jekedosia marakande. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndoda kutendai ndoda kushoko renyu, ndokutendai nekuti ndimi baba vedu. Ndinokutendai nekuti isu tiri vana venyu. Munotifarira, munotishuwira zvakanaka, munotsvaka kutiitira zvakanaka nguva imwe neimwe. Munototida nokutifarira kudarika zvatingazvifarira isu pachedu, muchitishuvira zvakanaka kudarika zvatingazvishuvira isu pachedu. Nokudaro hapana chatinoshaiwa. Mari yose ndeyedu, utano hwakanaka ndohwedu, mufaro ndowedu. Tinoshandisa zvinhu izvi, tinozvitora tichizvishandisa mukati meupenyu hwedu. Hatinetseka, hatikwangwai, hatina chatinoshaiwa. Baba, ndiri kutenda, ndinyengeterera mumwe nomumwe wandanabata naye pazuva ranhasi, ndichitaura maropafadzo pamusoro peupenyu hwake, maropafadzo emari akawanda, maropafadzo ekubudirira pane zvose zvavanoita. Mabasa avo ngaaropafadzwe, zvose zvavanoita ngazviropafadzwe. Baba, ndiri kutendai, ndomira saJesu iko zvino ndichirayira kana pane ari kurwara, ndorayira zvirwere zvose zvibude muviri mako, ndichirayira kuti uporeswe, ndichirayira kuti uve mutano kubva pazuva ranhasi. Zvirwere zvanga zvichikunetsa izvozvo hazvicharambi zvichikunetsa zvekare. Mira saJesu ndichirayira kuti zvibve nokutenda Ishe. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Eh, hatisati tapedza, regai timbowana nguva yekurumbidza Mwari tichitenda Mwari. Kana wanga usati wazvarwa kechipiri, da kuti umirire tigonamata newe tichikubatsira kuti ugamuchira Jesu. Tosangana zvekare musvondo rinouya. Murangarira tine vhuserere rekuporesa, tichakuudzai kuti munoripinda sei svondo inouya. Kokai hama dzenyu, kokai vanorwara, kokai vasiri kunzwa zvakanaka, vapinde vhuserere iroro vabatsirwe. Mwari vakuropafadzei. Tonga zvose, muri mukuru pazvose, ndimi mwanakomana waMwari. Shoko benyu ndimi shoko rakataurwa naMwari kubva pamavambo. Ndimi Mwari vacho, mune mazano oupenyu. Tinopupura ndimi mambo wemadzimambo, mwanakomana waMwari akafa pamuchinjikwa. Ishe makaparadza chivi nerufu zvacho segwayana raMwari rinotonga. Makabva pamuchinjikwa mukaenda kugena mukadzoka, mukakwira kudenga mukakudzwa pamusoro pazvose. Munotonga mune masimba ose, saMwari ndimi munokudzwa. Mambo Jesu, Mwari wazvose, ndimi Mwari namambo wanokudzwa narini. Munotonga muzvokwadi nesimba nenyasha norunako narini. Ndimi mambo wakamuka, mambo achauya, pamuri ndipo panoonekwa mbiri yaMwari. Mambo nokusingaperi, munotonga narini. Ndimi upenyu, ndimi maivapo pakutanga, Mwari wenyasha. Ndimi makabata zvinhu zvose, zvinhu zvose zvakasikwa nemi. Makatiisa Munoyera. Inoyera, makatiita vamwari vakarurama. Makatiitira nyasha, Ishe. Makatiitira nyasha, Ishe, mukatiita verudzi rwenyu, tava kuita kuti vanhu vararama upenyu hwenyu. Makabva pamuchinjikwa. Makabva pamuchinjikwa, mukaenda kugena, mukadzoka, mukakwira kudenga, mukakwira kudenga, mukakudzwa pamusoro pazvose. Munotonga. Munotonga, mune masimba ose. SaMwari. SaMwari. Ndimi. Ndimi munokudzwa, Mambo Jesu, Mwari wazvose. Ndimi Mwari namambo vanokudzwa narini. Munotonga. Munotonga muzvokwadi, nesimba nenyasha norunako narini. Ndimi Mambo Ndimi wakamuka. Mambo wakamuka. Achauya. Mambo achauya. Pamuri ndipo panoonekwa mbiri yaMwari. Mambo nokusinga. Mambo nokusingaperi. Munotonga Munotonga narini. narini. Mwari nerukudzo nesimba nezvenyu narini. Tinorumbidza kwaye narinotonga. Maivapo, muripo, muchavapo, muchatonga narini. Munoyera, munoyera, muri mutsvene. Mazano wenyu vanogara narini. Munoyera, muri mutsvene. Ndimi moga Mwari narini. Ndimi muponesi. Mwari wazvose. Mwari wazvose. Munogara. Munogara narini. Ndimi Mambo Ndimi wakamuka. Mambo wakamuka. Achauya. Mambo achauya. Pamuri ndipo panoonekwa mbiri yaMwari. Mambo nokusinga. Mambo nokusingaperi. Munotonga Munotonga narini. narini. Munotonga narini, Mwari. Mambo Mambo nokusingaperi. Munotonga narini. Munotonga narini. Mbiri norukudzo nesimba ndezvenyu, Mwari Baba. Mambo nokusingaperi. Munotonga narini. Munotonga narini. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Hakuna anosara.